Muzara nezuro takaona vakomana veZanu-PF vachiti aiwa they are going to have a meeting pa ZANU-PF headquarters vavaiti aiwa vada kudiscussa ma-issues uninclude the Bulawayo National People's Conference preparations the party cell restructuring currently underway in various provinces. Toona kuti aiwa vakomana vana machakaire vakachizovhura hombe manje takuchiona vakuzvipiringisha pamashoko avaifamba uchitaura vachiti mutungamiri wenyika ngaaramba achitonga kusvika 2030 kana beyond 2028. Sanapinda mashoko anobuda nyora pana blood subscribe like turn on the bell icon. Nyika yese munoziva kuti mutungamiri wenyika akati kutaura pachake kunyange zvakanga siri confident tora mashoko ekuti is going to step down. Panapa toona kuti pane video inopostwa naMachakaire panapa raichitegwa nyika ichinzi not so long Honorable Machakaire was actively advocating for the 2030 anenge achitonga mandra. It's great to see that yes, reflected on his past statements. As the youth minister, you must concentrate on implementing impactful youth development programs. Tomona Machakaire ano achipopota aiwa achiudza vanhu vaiadresa achiti aiwa vanhu chimbomirai kuda kuvhaileta vanhu vari muutungamiri kana mukutonga, chimbomirai kumbotaura nezvekuti vanofanira kuextenda their power kana vanofanira kumborula kana nhau dzema-elections izvezvi tingori neAA tabva ma-elections. Anotaura mashoko ekuti let us focus on ma-impactful tactics kana kuti ma-implementations ekuti tingadevelopa ma-youth programs zvakaita sei. Ani achidismisa vakomana achiti aiwa mirai kumbopusha for the term extension kana kutaura nhau dzema-elections kana nhau dzekutongwa. Anouya achitaura mashoko aanoona kuti ndiye the guy aitaura nhau dzacho dzekuti aiwa mutungamiri wenyika he must extend his power beyond 2028. Akuya achizvipiringisha. Video iri vazhinji variona pasocial media kunyanya paX. Ataura mashoko okuti ngatisakanganisai vatungamiri vedu pakutonga kwavari kuita, ngativaregere vatonge, isu tingofokasa aiwa on implementing impactful youth development programs. Mashoko atinoona kuti aiwa vakomana ava veZanu-PF vanokwanisa kunzi vakomana vari incompetent because they don't know what they want, they don't know what they are doing. Vanenge vachingotaura mastatements nhasi ravataura mangwana anoya vachi opposa statement ramukambotaura iroro. Bududze mafungiro enyu muri kudiva pamusoro pechiitiko ichi. Nakume section medu sawana subscribe or like, turn on the bell icon.